Chinhu chakakosha, varume, ndoda kuti munzwisise chinhu chinonzi time. Chinhu chakakosha pakurarama, varume, hanzi, "The worstest of all is better than the worstest of time." Chinhu chakakosha pakurarama kuziva nguva. Ndosaka muchiona Jesu akataura pana Ruka 12, akati, "Imi vanyengeri, munoti mukaona zuva richibuda," Ruka 12 pa49, "munoti kuchapisa. Mukaona kuine makore, moti kuchanaya." Zvikanzi, "Munogona kududzira zvakanaka zvamunoona zvenyika ino, motadza nei kududzira zvenguva ino?" Chinhu chakakosha papolitics dzeZimbabwe, hama dzangu, machampion, kuziva nguva, time yatiri. Muri kunzwa ka? Ushe hwega hwega huripo hunomutswa naMwari. Ushe hwega hwega huripo hunoparadzwa naMwari. Mazvinzwa? Hapana chitsva pachinhu chinonzi ZANU PF. ZANU PF semamukiro ayakaita, ndo mafiro ainongoita. Dhanieri 2 pa44, hanzi, "Namazuva amadzimambo iwawo, Jehovha Mwari wokudenga uchamutsa ushe, ushewo huchaputsanya nekuparadza humwe ushe hwese." Mazvinzwa? Ushe hwaakugadzwa naMwari pari zvino, huri kugadzwa munyika dzose pari zvino, hune chekuita naMwari. Mukatarira mapurezidendi ari kupinda ose, ana Mwari kupinda mapurezidendi anga aripo. Madhikiteta ose anga achidzvanyirira vanhu ese, ushe hwavo huri kubviswa, kuchigadzwa vanhu vana Mwari, vanhu vane mwoyo yakachena, vanhu vane tsitsi, vanhu vane rudo, vane mwoyo murefu. Saka manzwa ndati nzwisisai munhu anonzi Chamisa, monzwisisa quality yake mega, muchanyatsokuona kuti hazvisi zvake ba, ndezvaMwari. Nekuti one, Chamisa haana pfutika, haana CIO, haana mupurisa, haana any protection except protection yaMwari. Murunzwa? Asi ZANU PF ine zvese, haina chainoshota nacho. Army yacho inayo, mapurisa, masoja, vari kutotraina mamwe, asi vari kutya munhu one bedza, iyeye munhu mumwe chete. Chikonzero, muri kunzwa ka? Panyika hapana chitsva, varume. Chakanga chiripo ndo chiripo, chiripo ndo chichazovapo. Dhavhidhi achinoparadza Goriyati haana kumboenda nezvinhu zvikuru. Akaedza kupfekedzwa nguo dzaSauro, asi akadziramba. Munonzwa ka? Akataura, "Ndoenda nezita raJehovha Mwari." Akatora dombo, akaisa pachifura mahwe. Muri kunzwa ka? Akatumira dombo, rikanyura mumusoro maGoriyati. Goriyati akafa. Saka hapana chinoshamisa paZANU PF ba. Kuda kana kusada, ZANU PF inoparara. Saka musamhanya ba, bhora racho harisi rekumhanya, hazvibvi pane unomhanya. Nzwisisai time. Chinhu chakakosha kuziva nguva. Saka teerai gwara remukomana uyu. Chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti paconstitution yeZANU PF, handiti, paushe hwavo, kufa kwemunhu uchifira umambo hwavo zviri mubumbiro ravo. Saka nyange kukanzi kwafiwa ne100, zviri kuitwa kuMozambique, ZANU PF haina basa nazvo. PaMatebeleland yakauraya vanhu vangani? Haina basa. Vanhu vaitsiwa muduri, vanhu vachipiswa, muri kunzwa, paGukura hunda, kuti vagare paushe hwavari. Saka ushe uhu, varume, maona manje, hakuna ushe husina ropa. Ushe hwaMwari ndo hwakafirwa naJesu pamuchinjikwa. Uhu ushe hwaSatani uhu panotodeuka ropa ravanhu. Ndosaka muchiona kunana Ukraine kuchifa vanhu, vachifa. Saka hazvina kana basa zviya zviya. Vana Munangagwa havakaundi kuti munhu wafa. Zvirimo muZANU PF, ende vanotoziva kuti ndo zvakaita kuti vagare pachigaro. Saka kufa kwako iwowo hakuna kana basa. That is why muchiona vanhu chaivo vane power, mostly mapoliticians, vakaita run away, vakaziva kuti hurumende inourayai. Maona manje, ikakuona uchisumudza musoro, uchitaura chokwadi, uchimira nesimba, uchida kusvinudza vanhu, unofanira kufa. Hapatori one week, vane vasvika pamukova pako. Muteerei, ndiani, ndiani ari kutaura? Chikonzero ndo zvakaita kuti vagare pachigaro. Saka Chamisa akaziva kuti ari kuziva vanhu vaari kusenza navo. Maona manje, uku akatarira boka. Chamisa akaona, nyange ndikamhanya kuenda pachigaro, zviri kuitwawo nana Venashu izvi, anozvigona Chamisa kuita mademonstrations, kudii, zvaitwa nana Tsvangira izvi, but still anoziva kuti zvinokosta upenyu hwavanhu. Rerun ya2008 yakakosta upenyu hwakadii? Vamwe vakaremara, vamwe vakapisa, vamwe vakapisirwa dzimba. Maona manje, I still remember, ndine mumwe muzukuru ari kunhungu kwanga ane vakadzi 15 kuBhoera uko, akapisirwa musha wese. Saka vanoziva kuti ZANU PF inoita everything. Kuti irecover chigaro chayo, vanoita havakotsiri vanhu vaya vaya. Ndoda kuudzai chokwadi, kana muchisenza neZANU PF, muri kusenza nevanhu vari dangerous. Vaya vaya vasi vanhu vekutamba navo vaya. Hazvina basa kuti uri kuAmerica, vanosvika kwauri kuti vanzwise kuti ndiwani. Saka Chamisa ari kuziva vanhu vari kushanda navo. Saka ukanzwa munhu anoti Chamisa, haiwa, munhu iyeye kwaungori murume ka, tanga zvako uzvionere. Muri kunzwa ka? Asi chandoda kungokuudzai ndechekuti pakudzidza kwandakaita nepane zvandakaona, ZANU PF inobva, hakusisina nguva ba. Muri kunzwa here? ZANU PF inobva. Chinhu chinoiuraya internal conflict, ndo ichangoiuraya iyo. So far iko zvino izvi, nyange Chamisa akasafoma party, nyange akaifoma chaiko chaiko, ine 2 months inorova ZANU PF pafree and fair. Hakuchasenzi free and fair election muSADC yose, because SADC pachayo, it's a toothless bulldog which can just bark but not bite. Muri kunzwa ka? Ndoda kuudzai chokwadi, SADC neZANU PF zvakafanana. Chinhu chingatosenza vatungamiri kumiririrwa naMwari nekupindira kwedzimwe nyika, ZANU PF yobuda muofisi. ZANU PF inodefeatwa naChamisa ari one, vanozviziva. Ndosaka muchiona vakanzwa kuti Chamisa ari kwaMutare, havakotsika. Tsvagai kuti aripi, wafamba kupi, aswerepi, nekuti Chamisa, zita raChamisa bedzi rakaparadza ZANU PF. Ava vanhu vakatengwa, vagara vakatengwa. Hatisina Triple C, musaiverenga seopposition ba. Hatina munhu weopposition anotengwa, ane anopiwa mari kudai achikanganwa boka, moti mutungamiri. Aha, varume, zvinobetserei kana Jesu chaiye akati zviri nani urasikirwe nenyika ino yose uchinowana upenyu husingaperi? Vatungamiri veTriple C vaifanira kuziva vanhu vakavaisa ipapo. Muri kunzwaka? Jesu achibva adzidzisa, achibva ati zviri nane kana gumbo rako richikutarisa kupinda muushe hwaMwari uri gure, kana ziso uri gure. Maona manje? Zvino vose avo vakavhoterwa navanhu vachifunga kuti vane mwoyo umwe chete naChamisa, asi havana kuzvifunga izvozvo. Saka tiri kuda vatungamiri vakaita sana Timba, sana Fadzai Mahere, sana Chamisa, vanozviramba, vasina hanya noupenyu hwavo, vakazvipira saChamisa. Ndo vatungamiri vatoda muZimbabwe. Toda vatungamiri vanoda vanhu kukunda upenyu hwavo, vasina hanya nemari, vasingakariri zvakaipa, vane mwoyo yakachena, vane rudo, vane mwoyo murefu. Ndo leadership yatiri kutsvaga. Ndatenda.